Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itamanya. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yesu nawo zichaura na skimbo pasoro kondo TV. Nasi munao zedu chachikupenya dzakasiyana-siyana. Asi tapinda munao zedu mongobayo pacha subscribe kuti usasare pane zvinenge zvichiitika mumasimseleb edu nezvimwe zviri kuitika munyika. Pane nhau yanetsa mushure mekunge Blot achorerwa mukadzi naJamaster. Uyu mukadzi akanga amboita mukadzi waBlot mushure mekunge Blot ndopanga pane mukurumbira. Zvino kupera kwaBlot kwakaita Jamaster akabva enda ipapo ndokutora mukadzi uyu. Tichiita chikuratidza ma11 ayo ari kubuda pascreen page. Kune nyaya yanetsa yaOlinda naStana mushure mekunge Stana azobuda iya kuti ati ma11 ekuti Olinda ane chikwereti cheBlot chasina kubhadhara. Zvino Stana anga achinovava futi zvekare achitaura kuti wewe uda kuita role model asi uri kurara narume usingauzi kuti unorwara. Tichiita muzviremereka dziva achitaura sedhauro renyaya. Woda ukuvhairirai ngani ndatenga mota handindova anotanobudisa mari dzisingabudise ka cash receipt yerange. Isitobudisa cash receipt yemota dzedu dzema 2 wides. Asi ndeyangu passport. Muzavhairira zvinhu zvakapusa imi. Ndonzi vamwe vanoita nzi role model. Unoita role model munhu anorwara asanorara nevarume asingavaudze. Ndo marole model yenyu. Boots dzavakatora kujenjem dzavakatengerwa vatanga kubhaisa vanhu uchiti boots dzakaita sei hauna kudzibhadhara. Bhadhara. Sha. Mari kutodiwa iyo. Mari iyo inotogara ichitotaurwa. Kunzi mari dzedu. Iri kudiwa. Bhadhara. Shamari usabhaisa vanhu uchitanga zvonzi ameno mazavakatira wakaita muupenyu hwangu shamari. Dzoka futi nemarisits ako. Now we want to start talking about. Kozvitoa hondo yanetsa mushure mekunge Freeman naJamaster panyaya kunetsa panyaya dzemaviews. Uyu Freeman azobuda iye achitanzwa naJamaster akana mavhidhiyo anopfuura 500 views. Zvino izvi zvazobata zvinhu zveZimbabwe kanzi Freeman akuradzwa nemfana asi iye anga achitaura nemuromo wake. Tichita muzviremeka amene kuti uchinzira Zimbabwe ndoratone pasi ripo here because iye azobuda zvekare akuposta iye achitahana kana daka nemfana. Asi nchita muzviremeka achitaura kuti zvoni aiwana mavhidhiyo aJamaster hapana kana 1 inopfuura 500 views. Apana. Otherwise, I was watching some of his videos, like even 500 views. But if I'm going to I don't know, power, but it's two things. Kune song vakumuimbi APT achidawo masong ake namba ndozobuda pascreen kwenu. Nababa vanotuka vana vavo akuna baba vanokonda vana vavo baba vakangwara vanhu vakamusha wavo. Akuna baba vanotuka vana vavo akuna baba vanoshora vana vavo akuna baba vanosiya vana vavo nenzara. Akuna baba vanorova vana vavo akuna baba vanotuka vana vavo akuna baba vanosiya vana vavo nenzara. President, your children. Kozvitoa Lady Pillar vane imwe audience zvekare avachakambobudisa painterview vachitiwa maproducer ekuSouth Africa aida kurara nawo kuti varekodi inzwa ichinyo vanhu chavabuditsa. Mosapena video of the week kubva kuna Rasfidzo apa ndopera notedza nhasi tisangana muchikamushinoteera. Idema asiri notengwa varamirira kukuruja kumba usibone vekulaya vekute furu mondomo varamirira kukuruja kumba usibone vekulaya vekute furu mondomo suno varwaja kupata vasekuru mitupa iri differenti sotinale company suno varwaja kupata
vasekuru mitupo iri differenti soti vane kambani ukwai ndindovu umwe ndibanda mitupo kusiyana serejesta zvinovarwadza mama gara pasi ndikubujeka life inyika yei ishere maflaws sivavone vembara matraus umoyo ishomba ye savanofuna kuluma vakaluma vapinda mvura mishono nangu pandiriyo pandi umwe wavo tongofuna kuluma tikaluma tapinda tina mawana nakamundomo kuzipa apana ere ane namba muponere zisore gondo apana ere ane namba muponere zisore gondo pane masele bagabuda offside nezuro pane masele bagabuda offside nezuro etsinoi now peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita